Tauyoninya yakamhangara naPauline Murwira achimhangarira Ruston Kembo iri nhau yekusanzwanana panhau yemunda iri vose vanobva muvhileji yemaMurove. Chakumbirawo Pauline Murwira simudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure makagara simudze ruoko rwerudyi. Ini Pauline Murwira ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise ruoko basi. Ndokumbirawo Ruston Kembo simudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Ruston Kembo ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Kuti zvandichataura zvino pamberi paMwari wangu ichokwadi pamberi pedare naMwari wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise ruoko rwerudyi pasi. Ndakumbirawo Pauline Murwira muzivisewo dare muchidini makagara iswi rakasimukira risakisa kuti mukwirire dare Ruston Kembo chii. Pamusoro vedare chakaita kuti ndiuye kwamambo. Ruston muzukuru wangu, mwana watete wangu. Mbuya vangu ndivo maMurove vaigara maMurove. Amwene wavo varwara kwamune wabvonzi vanoona amwene wavo vachengeta amwene wavo. Vaenda kwamurehwa ikoko vakasiyira baba vaRuston vainzi Newton Kembo musha nemunda wavo. Vakati ndiri kumbonoona kuchengeta amwene vangu. Vaenda kunochengeta amwene wavo vakazobva ikoko vakurwara. Mwana wavo dangu ravo vanganemba kuNational kuMbare. Saka mbuya takavanga vagara kuHarare kuMbare kuNational. Uyu muzukuru Kembo Newton achichengeta musha achiita zvese. Asi mbuya vakazonzi havachabhadhara mutero nokuti zera ravo ranga rapfuura. Vanga vasabhadhari mutero. Asi musha wakaramba uchichengetwa isi tichiuya tichiona manga vakarima marima tichitora tichienda musha kusvika mbuya vazoshaya. Mbuya vashaya takaramba tichiuya tichionana nevazukuru vedu ana Ruston ava. Asi chakazotishamisa taisa dombo rambuya vedu takazoda kuita chivanhu tikaona kicheni yambuya yapwana. Asi chivanhu chaipana kuti taisa dombo topedzisira mukicheni mavo toita chivanhu chedu tiri imomo. Ndakati kumuzukuru ndakazoda pavakwa zvamira sei? Zvikanzi mwana wangu akazviuraya ndiye akatengesa yadhi. Tikati kune kumunda zvikanzi akatengesa zvese anga ane nyaya dzakawanda akatondikudza darika 4 saka akazozviuraya. Tikati manje isusu chivanhu chedu tatonzi tiitire mukicheni yambuya yavaigara imomo ndomatiri kutoda kutoitira chivanhu chachona. Zvikanzi manje pasina makutondiomesera chiendai kuna Alexio Murove akavaka chikoro. Alexio Murove akupeiwo pekuti muitire chivanhu chacho. Tikati aiwa chivanhu chedu isu chiri kuda mukicheni mavaibikira ivo ndomatakanzi tiitire chivanhu chachona. Hatina kunzwana. Nakaramba achiti ndikutokudzai kuti endai kuna Alexio, munda wenyu uchiripo, ngaaende Alexio akupei munda. Tikatadza kuwirirana tikaenda kwaSabhuku. Sabhuku akati iyi nyaya handichaigona iyi, imi muchiendai kwamambo. Ndozvakazoita tikwire dare tiuye kuno kwamambo. Takatadza kuwirirana nemuzukuru. Ruston Kembo ndikumbirawo zvakasanangura kuti china vatengesa nzvimbo yakanga ine dzimba nedzimba dzacho. Pamusoro soko murehwa mukuru wake ini Ruston Kembo ndakazvarwa gore 1957. Baba wangu vakafa aripo izvinezvi ndamai vangu. Ini kicheni yavari kutaura ndakakura handakubva ndakaiona. Makore kuberekwa izvo ndine 68. Kuti pavaisa dombo rambuya vavo vachiona kicheni iripo handina kubva ndakaiona. Zvino iripo pane foundation ine dzimba 5 1 room panzvimbo yangu. Zvokuti munda ndakakura ini Ruston Kembo naNewton
Kembo Murove naVenia Murove amai vangu varipo spousing wife waNewton varipo nditone mapepa acho. Saka muchidimbu muri kuti vari kureva nhema here kuti mimi nzvimbo pamusha pakanga pari paambuya ndambuya ino makapatengesa apa havana musha here? Hapana musha wamuri kutaura? Hapana musha wavo kitchen iyo hapana. Pamusoro mukuru pandakangokura ndakanga imba iripo zvinezvi yababa vangu neyakapiswa nenyaya dzematare ezvino kitchen yavatotaura haipo. Kana pavakagara neni vachiti tikuya zvipi kana pakafa baba vangu havana kuuya kana kundibatsira kana kuchema naivese ana sekuru vese havana kuchema handitovaziva. Saka izvi muchidimbu inini Pauline Muruvira handimuzivi. Handimuzive Pauline Muruvira, handimuzivi. Handimuzivi nokuti zvaari kundifuromera nezvaataura handina kukura ndichimuona. Handimuzive Pauline Muruvira. Pamusha waugere hausi musha waambuya here? Kwete musha wababa Newton Murove naVenia Murove ndinotone mapepa avo. Handimuzive Pauline Muruvira. Kwete handimuzive Pauline Muruvira. Ini Russell Kembo. Hauna ukama naye? Zvataura zvese izvi manyepo ari kundiyepera pamberi pedare ravasoko mureo mukuru wake. Ndinotona mapepa aNewton naVenia baba vangu naVenia surviving spouse aripo vane muchato zvese vanazvo yadhi negarden nemunda zvese estate yaVenia aripo izvinezvi ari kutungamira musha iwo. Ini handimuzivi Pauline Muruvira. Ndinotone mapepa acho aVenia. Sabhuku hanzi nyaya yakambosvika mudare menyu mungasanongorodaro kuti nyaya yakamira sei? Wandira havana kumbosvika vakangoenda kwamurapi ndokwavakatongwa ini havana kundiudza. Saka neimwe nzira mukuti Pauline Muruvira hamusi kutomuzivawo? Ini handimuzivi. Ko uyu Ruston Kembo? Ruston munomuzive? Ruston Kembo muzukuru ndomuzivi. Muzukuru wenyu? Purazi ndisetu zara wangu. Paakagara ndepani? Ari kumunda kuna pamburi pababa vake. Amai ndo ari kutaurwa ndofunga kumusoro uno. Ari kumunda kwababa vake? Ndokwaakavakira. Ko guva raambuya vauyu kana mbuya vacho vari kutaurwa mumaziva? Handivazivi. Asi pane guva riripo here? Saka zvakaenda makaenda kwamurapi? Pamusoro ndiwabatsira. Takaenda kuna Sabhuku Murove, noti Sabhuku kufa Murove. Takaenda kuna Sabhuku Murove, vanova Isaac Murove. Taenda kuna Isaac Murove, vakatiti inini ndakura taurai nemwana wangu Austin ndiye ari kundimiririra. Saka ava nonzi vakufa ava handivazive mudare irori kuti ndiwe here wakapiwa mari pakatengeswa pemuchina aripo kuti tigone kuvaziva mudare rinori. Bozi mudare rinori ava hativazive. Munhu atoziva ndaamurove noti kufa murove. Saka makore wanei muuya naSabhuku? Chaitika ndechekuti takavaudza kuti dare riripo. Vakati inini handakupiwa tsamba kuti tikudiwa. Saka kana ndichidiwa munongondifonera kana munondiudza touya. Asi nyaya ndoda kuedza kutsinda kune muzukuru wangu Ruston. Paari kutaura kuti ari kunyerwa. Regai nditaure. Amai baba wake, amai vavo ndotete vedu isusu. Vanova vanonzi amaGreta.
amagireta vakaroorwa nemukwashe wechirudzi kumarara. Varoorwa kudaro ndo pavakabereka anova Newton Kemu, baba waRaston. Vabereka Newton ndiye akasiyirwa nasekuru vedu isusu musha. Newton haanambobvira atengesa kana every piece single. Aiuya kunational achitopiwa mari everything nemadzibaba angu kubva kune 1 ndemukuru kutoya wangu aripo, right? Iyeyu Raston achari kunyepa nhasi nekuti zvaakutapira yashuga. Aitouyawo futi zvakare kumusha yedu iyoyo Raston, right? Tabva izvozvozvo pamusha pari kutaura kuti wazouya mumusha medu amagireta wakaona kuti iwo murume haana kwekuenda, ndokuchikundira nasekuru vedu tokundira peace yekuti tigare. Zvikanzi aiwa uyai makasununguka ambuya ndokugarisana nehanzvadzi nehanzvadzi. Amagireta naJack Murwira aiva nemukadzi wakainzi Agore. Kitchen yati kutaura nezvayaenda yaGore vanova hanzvadzi vanova tete veavo vandinawo panapa anonzi Anderson. Saka nyaya vari kutaura kuti havazivi, vari kutonyepa nyaya yavari kutaura iyoyo. Pavari kutogara nhasi uno, iye muzukuru wangu, minda yedu isusu yakasiyiwa naasekuru vedu. Nhasi uno ndo pavari kutogara izvozvi kutaura kuno. Saka ndiri kuti dare muzukuru zvaari kutaura dare mumwe agona kuzoti ndo mamusha maakabereka. Ko kitchen yekutsanangura nezvayo kuda kuitwa chivanhu ikwe. So far kitchen isusu munhu ainyanya kuuya achitumwa ndiPauline, achiuya achitombopinda achitombotsvaira nguva yacho kumashure, right? Asi isusu tazouya takuti regai tichienda kumatongo uye tinotarisa kuti kitchen yedu iripo here, ndo patakasvika yapwanyiwa. Kusvika ipapo sekuru takazoenda kunotaura nasekuru kati ini kitchen ndiri kuzoti iripo izvo. Nefungwa anogona kana kuzvipupura kuti nyaya iyi wakatoita vakatoti kana kitchen isipo wazokundi kutokuripisa ndikutoda mombe yekuti kitchen yangu ndizoti yakapwanyiwa sei nezvakafamba sei. Bhozi chipo chekutoti matondiputsa. Totenda. Raston imimi murume ari kutaura uyo munomuziva here? Murume ari kutaura handimuzivi. Muna kwamakamuona? Hakuna kwandakamuona. Wechidiki asi ari kuti maimbosvika. Handimuzivi, handina kubvira ndakamuona sokumurehwa mukuru wake. Handimuzivi, iye hatondiziva kuti kana achindiziva ndakaberekwa gore ripi. Handizivi. Ndakatombota nemupafoni. Kwete, handizivi, kwete asiri. Ini mira nditaure pamusoro emukuru wake murehwa. Zvavari kutaura, sekuru wangu wakabereka ini Kemu vakapiwa munda iwoyo nasekuru Murove. Amurove kusiri tavari pavo vakashaya vamurove vachiti mukwasha uyaugare minda yese ndokumunda kwandakagara kwaKemu nepapo pese ipapo paKemu. Saka iyi nyaya yavari kutaura kuti bamba nekicheni kana tikadai and anga aripo Newton akafa kune 15 years akaenda kuenda kwavakaita kune kuma70 years taimbodzwa kuti vakaenda chete ndomuchidimu. Saka iwo kuti hauvaziva asi hama dzako nokuti datakatiri hama dzangu dai vakanditora ndakasi mwana wavo. Saka varoedza kuti inini handivazivi papedera handivazivi. Naiwe Raston akapiwa munda ndiani? Akapiwa munda ndisekuru wangu Kembo akashaya. Sekuru wako iwe baba wako? Baba wababa natezvara wavo. Vachipiwa munda naatezvara wavo? Naatezvara wavo, atezvara wavo vaigara kupa? Vaigara panonzi paKembo pamba nekumbunda kwacho paKembo. Vaigara mumusha umu? Musha umu vakapiwa naatezvara vamuruwa. Vaigara atezvara wako iwe izvozvo pakamira sei? Pana amai vangu ndovari kugara. Pana amai vako? Amai vangu inonzi Venia Murove ndiye akugara ipapo. Amai vangu. Amai vako chii kuna atezvara vakapa sekuru wako nzvimbo? Amai kuna atezvara ava amai vangu vanotiti sekuru Murove Mutemisana.
Saka mai vako vari kugara pamba pasekuru? Havasi kugara, vari kugara pamba pavo pakemp, paNewton Camp. Mapepa acho handakubvunza zvemapepa ino. Iwewo baba vako handiti vakava vari mukwasha mamurove? Hongu vakapiwa nzvimbo ina. Pindura mubvunzo wangu mu1 yakunoda kumhanya kuda kundiendera pamberi. Baba vako vakauya vari mukwasha mumusha maamurove handiti? Hongu mukuru wacho. Pavakauya vari mukwasha vakapiwa nzvimbo ipapo pavo kugara nani? Naamurove. Amurove vacho vavakavapa ndevapi apa? Amurove vakashaya vatone dombo neguva rekumakuva rekumaminda ikoko. Pauline, wewe na ukama hwako naamurove hwakamira sei? Inini ndiri mwana wekwaMurove. Patakatanga kugara munomu amajaji vakatombopinda. Mukadaira zvamabvunzo Vane mwana here? uri mwana waani? Ndiri mwana waJohannes Murove. Ndo vakapa mukwasha wepekugara? Akapiwa naJeki munin'ina mukoma waMurove. Nakupa uyu akapa hanzvadzi yake Margaret. Iwo ana Margaret vaigara paChamuno mumayo kuMalawi. Vakadzichumya hanzvadzi vanhu vakadimburirwa. Kundiwa mubharedzi ora ngarege kudzoka muno. Pavari kugara pachona hapasiripo. Apa pedu pataigara nambuya Susi. Ndakatishama patengeserwa muchaino. Dai kunzi akatora ivhu akapa kunewo kwaMurove. Pauline, ndidza kupindura zvabvunzwa namama womira. Hatisi kuda nhoroondo yawauda kutsanangura. Wabvunzwa unzi iwewe namunhu ari kunzi akapa baba vauyu pekugara. Akapa Margaret wacho ndiani kwauriwo? Ndisekuru wangu. Sekuru vako vakazvara baba vako here? Vakazvara baba wangu. Ndozvaunofana kutsanangura. Kwete history yese baba vakazvara. Sekuru vakazvara baba wangu. Baba vako ivo vakanga vaine imba here maMurove macho? Ipapo pachona patiri kutaura ipapo. Jeki naSamson ndiani chinechi? Samson. Jeki naSamson mukomana weMurove. Vari vana vaMurove. Vari vana waChirimuta. Chirimuta ndiwo dzinzara. Aya kutaura unonzi vaMurove vakazopa baba asekuru vako pekugara. Amurove naJeki mukomana weMurove. Amurove naJeki mukomana weMurove. Akapa baba vauyu ndiani? Jeki. Jeki ari baba ari asekuru vako. Ari asekuru vangu. Iwewe uri kuziva here kuti iwewe dzinza rako kuti rizoya mumusha maMurove rakauya neukwasha? Ndikuziva mukuru wacho. Pindura mubvunzo wangu wandakubvunza. Uri kuziva kuti dzinza rako rakauya neukwasha? Mukuru wacho. Ukwasha hwacho hwakatangira papi? Vakembo mukwasha waMurove. Vakembo mukwasha waMurove. Kuna Murove vacho vatezvara vana sekuru vako ndokwazoberekwa Pauline? Ndokwazoberekwa ava Pauline kwaMurwira. Vakaberekwa naMurwira. Wati ndokwazoberekwa ani? Vakaberekwa nemwana waJeki Murwira. Ani? Anonzi ani akaberekwa nemwana waJeki Murwira? Anonzi nezita rake mira ndirifunga. Asi vakaberekwa kwaMurwira mwana waJeki Murwira. Ani akaberekwa nemwana waJeki Murwira? Ani akaberekwa nemwana waJeki Murwira? Pindura mubvunzo wangu. Asekuru avo zita ravo riri kunitiza asi vakaberekwa nemwana waJeki Murwira. Uri kupindura zvandabvunza here? Ndati ndiani akaberekwa nemwana waJeki Murwira? Ainzi wachiStanley Murwira. Achibereka ani? Achibereka ivava. Ivava ani? VaPauline Murwira. Unotaura kuti hauvaziva unangana wakama navo? Ivo ndivari kuti havandizivi. Nokuti pese pane makore handimuzivi. Iwewe ndione dzinza rakauya nekuroora handiti uchiuya mumusha mevaridzi vemusha ubva kuti hauvazive hauna ukama navo. Ndikuzinzwa mukuru wavo anonzi pamusoro mukuru wamureva mukuru wavo anonzi Johannes. Ani anonzi Johannes? Johannes baba wavo Johannes. Baba wani? Osaka wazovaziva manje? Saka vaJohannes vaigara kupa? Vaigara kuNational.
kuno kumusha vaigara kupi? Kuno kumusha handizoti waigara kupi, asi kumbayo kwainzi mwabo wangu aenda noona kunational. Asi wabvuma here iwewe kuti ivava vana Johanisi nana Jake ava ndo vakazopa baba wako iwewe kuti vaone pekugara semukuwasha? Hongu. Saka vaigozopa mukuwasha pekugara ivo vasina pekugara vacho? Handi vakapa mukuwasha mumusha mavo? Hongu mukuru wari. Ndati vana Jake ava vakapa mukuwasha mumusha mavo handiti? Hongu. Saka kana vakapa mukuwasha mumusha mavo ivo sei vasina pekugara mumusha imomo? Pavakapa mukuwasha vakati taenda kembo isi taenda kwamurewa kwachikwaka ndokwatava kunogara ndobva vangoenda nanhasi takutoona kuti ndezvezvo akutodzoka asi baba vangu vakafa vaenda kuma70 years kutotanga kuvaona vachibuda kuzotaura nemukuru wari. Iwe handiti wataura uchiti hauvaziva hona kana ukama navo? Saka ukama hwakuzobvepi? Vana Jake wakuzovaziva sei? Wakuzovaziva sei? Iwe wati uyu haumuzivi paurina, hauna kana chaunoziva nezvake. Mabasa nenhamo dzese kana pakapamongwanda kwavo. Ndikutaura zvaPauline, handitaura zvauba wako. Handikutaura zvaPauline, pese pandaiwana nhamo nematambudziko handina kubva ndamuona. Handabvunza zvenhamo dzako dzawaisangana nadzo. Ndikubvunza zvekumuziva kuti iye hama yangu. Taura ndinzwa mai. Pamusoro wedare. Kubva kwakaita nasekuru ndichizwa iko kudhara kwacho. Pane mhosva yakaitwa nambuya vakabereka nasekuru ava. Vatorwa nekwakanyemba kwakaberekwa mwana anonzi Chimhosva. Saka vakabva vachizinda kwachikwaka vamwe vana mbuya vakaenda kwaMuriwo. Saka vachiti nzvimbo nyaya zvamutaura zviri kukwana papi panyaya yatiri kurukura? aiwa kutaura kanyaya yekuti kubva kwakaita anasekuru vachisiya nzvimbo yachona panga pasisina kuwirirana nevanhu vakanyemba. Sekuru vanasekuru vakabva uri anasekuru vakatama kubva mumusha maMurove. Vakatoenda vari kwachikwaka izvi avana mbuya vari kwaMuriwo vakatovaka kwaMuriwo. Iwo uri ani panyaya? Ini ndiri hanzvadzi yakasitoma. Vakatovaka kwachikwaka izvi ndiko vari kutogara. Ko vakatama vasina vanga vakavaka musha here? Musha uyu kutaurwa uyu inini handina kuona ini. Vainzi vakatosiya vapaza misha yavo vachienda nenyaya yanga yaitwa yambuya vakatorwa nevanonzi amushori. Ndobva vangoti izvi zvaitika. Vainzi vakasiya vapaza. Ndavanasekuru ana Murove ivava abva vaenda kwachikwaka. Wanzwa hanzvadzi yako ichitaura ichiti handina kana ukama navo? Ndiri kutaurawo izvi. Ndati wanzwa hanzvadzi yako ichiti handina kana ukama navo here? Ipapo ndapanzwa asi ndiri kutaurawo nyaya yekuti anzi vakasiya vapaza. Saka udza hanzvadzi yako kuti tine ukama navo vaigara mumusha muno ndobva vazi ndati udza hanzvadzi yako saudze inini. Vanzvadzi tine ukama navo vakaberekwa baba vedu asi mhosva yandiri kutaura iyo yevakabvira. Ndatitaura nehanzvadzi yako. Tine ukama nanambuya vanachira. Uvatora nambuya venyu? Saka uramba mbuya uneshuka? Makore asi ndonyaya vakabva ndinotorwadza kuti handina kuonana ipapa nhama yakaitika yatakanowiga munhu kupurazi uko muzukuru wedu musi unoyu mai manje unyoro unoyu tatiri kwesu kana kuGrenville tatiri kwesu but nhasi vanotiramba muno mudare ramambo. Handikuzive anasekuru. Zapindura nemega yako. Pamusoro ndambobvunzawo muzukuru wangu kuti ndindibana anditase kuti handizive. Pane makore asekuru. Makore nhamo dzese kana pane miteri pacho handikuziva ndakuone nhamo dzese dzikuitika musha handikuoni. Saka ndoti pamwe handisi hama yenyu ndozvendotaura pamberi pedare. Pamusoro imomo so mashoko mairi matatu. Ini ndinonzi Rodrick Murove
mwana waMubhadha. VaMubhadha munin'ina waMurwira. VaMurwira vano ndo vakabereka Johanisi, aberekawo mwana uyu ari pano musikana uyu. Ini ndakaberekerwa munomusha uyu, kubvute rwangu rwiri munomusha uyu. Ini nababa vemwana uyu ari kutaura uyu vaRaston Newton ndiye muzukuru wedu watinoziva Newton, nokuti akaberekwa naatete vedu naMargaret. Ndo Newton watakachiziva. Pana baba vakubva mumusha umu pamusana pezvinhu zvakanga zvaitika munoziva kana mugadzinyina mukuru mune vakadzi vakawanda, baba sekuru vedu vakaenda vakadzi vakawanda. Saka mukuru vanhu vanenge vamwe vasinga vachidonzerana vamwe vachivengana vachitasa. VaMurwira kare kare ikako vakawanda dakarimovi rakati katakata takaisirwa poison. VaMurwira vakati honaiwo pfumi wese wangu waparara pano. Saka ndinogara sei musha muno nokuti vanga vari musenzi mukuru. Ndokubva vati ini ndaakuenda kuna asekuru vangu kwakazvarwa mai vangu kwaMurewa. Vanzi nanasekuru uya ako kuno muzukuru nokuti ungagare sei mumusha danga rese rarozwa rese. Ndokuenda kwakaita seAmurwira. VaMubhadha vasara mumusha imomo nokuti imba iyo iyi yaMurwira nanaMubhadha imba yevanhu vanga vari vasenzi. Toda kutaura chokwadi, vaive vasenzi vaienda muchirungu vachinoshanda vachidii vamwe nguva iyoyo zvanga zvisati zvapo izvozvo. Saka vana vaMubhadha varimo imomo ndobva vatagetwa zvekare vachinzi mukoma wenyu akaenda kwaMurewa, toda kuti vabvewo muno vaende voenda mukoma wavo. Akaenda kwaMurewa ndiani? VaMurwira. VaMurwira first name yavo ichi. Jack Murwira. Jack Murwira newe Pauline chinechi. Jack Murwira ndi baba vangu. Ndo baba wababa wako. Asi mukadzi wavagore vakasara Ndatidzidzai kupindura zvamabvunzwa mugumira ipapo. Zvimwe zvacho zvinenge zvichimboita dare nemapenzi handiti. Pindura zvawabvunzwa wogumira ipapo. Baba wako ivo vanonzani? Vanonzi Johanisi. Baba wako Johanisi Murwira vanga vakavaka kupi? Vanga vachigara nabai vavo mumusha. Sekuru vako iwewe ndo vanzi vakatama vakaenda kwaMurewa. Watora mumwe mukadzi. Baba vako vakazogara sei kunopiwo sekuru vako vatama kuenda kwaMurewa? Baba vakasara namai vavo nokuti muno ndo manga mune verudzi rwavo. Saka sekuru ndo vakaenda kwaMurewa, baba vako ndokusara muno. Kusara namai vavo. Mbomirai zvishoma. Mbomirai zvishoma. Mbomirai zvishoma. Iwo wakaberekwa muri wanganumba mei? Vakaberekwa tiri 10. Vakaberekerwa kuno kundanani? Vakomana vekutanga vatatu vakatofunda pacho. Kuna Matthew naPatrick naJosephat. Vakaberekerwa muno mudoko. Vari kupi vana? Vakashaya. Saka paugumi hwamai muchine vangandi vapenyu? Tasara 4. Vamwe vari kupi? Mumwe wachona ndiye uyu. Upi? Mukomana uyu. Amazita here. Anonzi Thomas. Vamwe vari kupi? Vamwe vasikana vairi vakaenda kunamo. Tina mukurungai vakashaya. Iwo Thomas unogara kupi? Ndinogara kuNational. Unogara kupi? kuNational. Bango renyu chairo. Baba wenyu mimi wakavigwa kupi? Baba vakavigwa kwaMurewa. Baba wenyu wakavigwa kwaMurewa. Imuchiti vakasara vachigara kuno kuchii chakazoita kuti vanovigwa kwaMurewa? Zvavakaita vakarwara ndobva vataurwa nemunin'ina wavo anga achitakurwa akaita mhosva anonzi Stanley. Iye akazovatora akaenda navo kumusha kwaMurewa kwakanga kuna asekuru. Amai venyu vakavigirwa kupi? Mai vedu vakavigirwa kuHarare. kuHarare News. Mai venyu vakavigirwa kuHarare News kuHarare. Mune makore mangani? Tena 74 medicine.
Saka chazoita kuti mimi muye uzoda pamusha pemimi mati muda kuita chiini. Nozakana wakangoberekerwa nzvimbo yako yawanga wakajera wakakura ndisakakurira kuno. Wakabva kuno kuine makore mangani? Ndakatosvika standard 4 ndichiuya kuno. Waive makore manga waive nemakore mangani? Ndanga kuma 11 12. Ndipo wakabva kuno? Asi kuuya ndaiuya. Nhamo dzese dzaiitika kwese kwana muro kana kudyasa ndaiuya. Ndaiuya semhuri. Ndokakuri kumusha kwedu kunhamo dzese. Ngaruta nakuya kunhamo yanyuti. Ndakauya ndakatomira samai. Gumbeze ndikaripiwa ndikazonopa hanzvadzi yavo anonzi Dadira igaro. Anga asingakuuya airwara nemakumbo. Ini ndakatotungamira, ndakatomira samai. Ndikapiwa gumbeze ndikaenda ndikanoripa tete Dadira. Saka iwo unokuti hana kuenda mukababa wako saka paakapiwa gumbeze aripiwako. Pakapiwa gumbeze vanopiwa sarudzai havana kuuya. Rikagoenda kuna sarudzai nadadirai ndovakapiwa magumbezi mai takaripiswa magumbezi maviri nanambuya ivavo. Nyararewe. Iwe wati wakapiwa gumbezi raamai pakafani? Dadire pakafa Newton Kenya. Vari baba vaRaston? Vari baba vaRaston. Ndiwo wakapiwa gumbezi raamai? Raamai. Ende Raston wacho ari kuti haakuzivi? Ndinoti handizivi pani ndakanga ndiripo. Marufu ese anoitika pakembu tenge tiripo. Raston mukuru wake soko mureva mukuru wake ndiri kutaura iwe Paurina akagopiwa gumbezi raamai pakafa baba wako iyoyo Trudzi? Vanga vasipo ava vataura ndiri kuita vanga vasipo atete vavo vanogara kuHighfield ndovakapiwa gumbezi. Uya sarudzai vakauya vakati gumbezi raenda kusiriko. Isusu vemba iyoyo hanzvadzi nasekuru ava vanodzisarudzai vakapiwa. Zvakanaka Nyarara. Nari Paurina. Iwewe unodire kutamba nevanhu vakafa uchinyepa kuti wakapiwa gumbezi raamai iwe? Handingatambira vanhu vakafa. Gumbezi ndindakaripiwa ndikaritambidzwa ndikaritakura ndikaenda nayo kuRusaka kuHighfield kunopa Dadira igara. Rakapiwa inini mumaoko mangu. Ndosapamba kudzinda ndakamira saamai panguva iyo. Sarobasa. Imi muri chicha. Chevanhu vatiri kutaura nezvavo. Ipi? Ava vanga vari kuheri panhamo yaNewton? Handisipo. Mamuripo? Pana mbuya vanonzi Dadirai Garo ndovakapiwa gumbezi. Vanoti vakauya vana vachirwara. Nyarara kana? Anga asikuheri panhamo Dadira Paulina? Ava vakatozouya vafa. Mubvunzo waudzo? Akanga asikuheri panhamo? Panhamo gumbezi gumbezi rakapiwa ambuya Dadirai. Vanga vatouya baba vasati vashaya vakagarira mwana wavo. But manzwa here Paurina ati ndakapiwa gumbezi ndokuenda naro kuHighfield kunopa Dadirai. Dadirai anga varipo. Vanga vasipo vanonzi mbuya sarudzai vakanga vachifanira vachipuwa gumbezi iri vakazouya tikatengeswa rimwe gumbezi. Tikati gumbezi iri ratengeswa saka Dadirai naPaurina vanoukama here? Vanosiyana kumadzimba dzavo ikoko. Kuziva kwako iwewe Dadirai naPaurina vanoukama here? Vane ukama. Ukama hwavo hwakamira sei? Vanoti kwana dzimba dzavo dzinoti kwana baba mudini wavo ava vana vekwamurwira uya ava vamwe vana vekwamurowe. Ndati ukama hwavo hwakamira sei? Ukama hwavo waPaurina Dadirai ukama hwevanhu vaviri ava hwakamira sei? Vakasiyana kuna namadzibaba. Unopindura mubvunzo wangu here? Vana mbuya nambuya iwe. Saka iwe vanotiona Paurina chii chako? Ava ndaambuya. Ava iwe mbuya Dadirai vari kutaurwa ndaambuya. Kwe ambuya sarudzai ndaambuya redu futi. Dadirai Paurina unomuziva? Ava ndinovaziva. Kwose Raston atanza ndakana ukama navo? Ipapa vakanganisa. Iwe kudari kwamambo kuyazoramba kuti amai vako hwawaziva una ukama navo?
amai nyange wakakaita kadike kakadai so havasi amai Zvekuti ndiwo mukuru wacho. ndati ungauye kudare kwamambo kuzoramba amai vako here Pane makore mukuru wacho. Saka pane makore avasisira amai. Nezvavari kundiita kuti tiwirirane navo pane makore. Kana vakakutadzira kana vakakutuka kana vakakurova vasisira amai patsika dzedu. iwo unofanira kuripa ana amai vako iwo ikoko ngoyo wazovaramba pamberi pamambo ikoko unofanira kuvaripa vaunganidze vana mai vako uvazive ubva wavaripa tikuwirirana zvandikutaura Zvekuti ndiwo mukuru wacho. amai vako vaunoziva zvinezvi ndiani Vheni yaMurove. vana amai vese vaunoziva iwewe Kuna Vheni yaMurove naLokadhiya Murove Chinyanga. iwo wati uri hanzvadzi yauyu ava ndiani wakwa apa paurini ndambuya saka seuyu ari kuti havazive but atotaura akatopika munomo kuti handina kana ukamana avo handivazivi iwo ndiwana aiwawo zvokanganisika zvipi zvokuda kuzviemedza zvisina basa izvo ndiwana ndati ndiwani inini ndini murove uri chii pavanhu nenyaya vazokurana rasitona mimi budai panze mimi budai panze iwe buda panze iwe buda panze au ngabude panze Raston buda panze mimi gara pasi iwe gara pasi imimi chivanhu chamuri kudira imba yangu yapapa ndichiri vanhu cherudzi Okay, sorry, Roma. Takawaka kuwarawo. Saka tatanzi isusu kitchen yawo inofanira kuti imutsiridze. Makawaka kuwarawo kupi? Kwawakawigirwa kwawaichengeta amwene wawo. Kupi? Kwamureva. Ndokwawakawigirwa. Saka zvokunzi kicheni yawo inofanira kumutsiridzwa zvakauya papa zvakauya through mukungewo isusu tange tane nguva yataitongori uziwawo tobva tasofambawo zvikanzi anogadzirisai zvinhu zvambuya venyu ndopakazotaurikwa nyaya yekuti panofanira kuti pagadzirwe magadziro ndopatakazoyawo kuna nasekuru vakati isusu zvinhu zvese tinozviitira pamusha pavo pawaigara wanga wakawaka ndopatinodzokera ipapo kana maisa dombo renyu tinozodzokera toita magadziro acho tiripo ipapo ndopazokonzeresa kuti isu tiuye semhuri kuti muzukuru tauyawo pamusha wakapa makore apa 1977 nhau iripo ndeyekuti munozviziva kuti kazhinji kana munhu achinge ari musha kicheni yakaiparadzwa uye pane nhaka inogaripa ndonhau iripo panofanira kuiswa mukadzi otopomutswa zita rambuya pachimuchini ndikuti magadziri muchireva kuti kurova guva here ndinodaira kuti kana zvichinzi magadziro 1 pane zvimwe zvinenge zvichinzi zviitwe dzimwe pfuma dzinenge dzinzi dzigadziridzwe vanhu vari pakicheni pacho vachitoita vanhu vachitouchirira vachitoita zvakasiyana siyana handozvezvimwe zvinochizvo zvokuva asati atembera nasekuru vamaona apa vabuda afonichirira kuti tichaita sei asati asi ndozvezvimwe zvacho kune zviripa uye kicheni yerudzi inofanira kuti imire pakati
saka makaona tete ava timhanya kuuya kuzoradzisa nyaya iyo zvinge zvichivava. Nyaya yenyu yakaoma zvokuti makore acho zvaitika muri mai venyu imimi vamuda kuitira zvinhu zvise izvi vave nemakore 47 vashaika ndizvo 47 48 vashaika. Asi kitchen yavo yange iripo mashuro. Moreover mukuti amai ava vakanovigwa kwamurevo. Mukutaura imimi baba venyu vakavigwa kupi? Baba wakavigwa zvakasita baba wakavigwa kwaMwari. Ambuya wakavigwa kwaMwari nokuti vakazinga varwara. Musapetsana nguru kana ndakubvunzai mubvunzo. Kwavakavigirwa kwamurevo ndekwani? Ndikwana pamakore kwana amwene wavo vakamwaenda kuchiriti. Inyaya yenyika inoda kuti imimi mune gwara ramakapiwa rezvikufanira kuitwa kwamakafamba kwamakaenda. But maakuuya vanhu vamakuudza vari kuziva here kwamakafamba mukaenda gwara ramakapiwa kuti riteedzerwe? Ipapo toda kuti papindwe nhau iripo ndeyekudai unge zvinhu zvatanga kudai so mhuri dzatanga kudzorongeka nomhanya mhanya asi isu tichikura tichinzwa ainzwa zvinhu kana ivo baba vomukomana vachiri vapenyu vaitaura kuti panga angonzichengete. But mubvunzo wangu mukuru wati imimi makafamba mukaenda kwamakaenda ndobva maudzwa mashoko ezvamuri kutaura pana padare ngazvigadziriswe handiti zvinosanganisira kitchen yambuya iyi. Asi ava vakomana ava havana zvavari kuziva nezvazvo. Ndakavafonera ndakatofona. Aiwa kufona nekuziva zvinhu zviviri zvakasiyana. Pamusoro kuziva vanoziva nokuti pandakataura naye ndikati ndiri kuuya ndopaakazokutsanangura kuti aiwa musauya mbuya endai kuna Alex Murove munopiwa moitira ikoko. Ari kuziva zvese ndakamutsanangurira mamiriro ezvinhu zvese. Muri kunzwa pari kubvunzwa namambo varoda kuedza kukupai gwara kuti imimi makafamba sekutaura kwaitaura. Uyu muzukuru wenyu mukomana akarapa ko muzukuru wenyu mukamutora kufamba naye shoko iri rotaurwa achizvinzwa ndopakubvunzwa namambo oudzwa kubva kumhepo kuti pari kufanira kumiswa kitchen yambuya zvivanhu chese chaitirwa pai pamusha. Ndomusaka muri kunzwa mambo vari kuti ane chaari kuziva here nokuti imi mukamuudza anongofunga kuti kufunga kwenyu haazivi kuti zvinhu zviri kubva kumhepo handiti ndo mashoko anotaurwa namambo. Kuziva kutaura mambo kuziva kufamba mesa muchinonzwirana pamwe chete kuita kuti maenda mega mozomuita mozokutaurira anobvuma kuti akatoramba akatotitiza muswanda pachida agara anotonzvenga apa manje mimi maapo pakuchikumbira mambo vachimutaurira kuti mofamba mese motanga maita kuti ripinde munzeve make richibva kumweya kumhepo rikapinda mukwaari richibva kumhepo zviri kufanira kuitwa mhepo yekupandirai mafambiro amuchaita yotsanangura kuti kicheni inofanira kuzogara payakanga iri handiti zvikaita zvise kudaro ndinoona munosvika pakuita. Dezai rasona hanzvadzi yake vamwe vayo munhu hanzvadzi yake yanga yagara kwete iyo mene pana sekuru wacho avangu vada nefoni yarira ndiyana sekuru vani mwana wanzvadzi yambuya vachavabhori vane kicheni uneyazonditira masara musiye kuti andide foni yake ineyazorira muna mudari asi hamusi kuvaudza kuti dzimai mafoni kari pamusoro emambo tichingoita tsvagurudzo pamusoro penhau iyi. Uyu Raston ndisekretari wakufa Murove. Nzvimbo izvo dzakutaura dzapera kutengeswa, asi pane imwe nzvimbo futi iri kunzi yakatengeswa munhu wachona asati akugarapo. Saka vari kuti nhaka yakunganzi achengete yaipedza kuitengesa
saka uyo kufa murove sabhuku nauyu vane rimwe panhau yekutengesa kwenzvimbo iyo. Saka muri kupoterera, hamusi kunyatsobuda pachena kuti nhaka yacho yakanzichengetai mapedza kuishambura yedu pangosara ndo pangoneka fenzi asi pakatengeswa. ngauye vapinde muno varegere kundiitira masara musava vasina nebasa rese. sekuru tokurumbise maglazi enyika makaisa ndofunga foni yenyu madzima onyararai zveitinzo newe Raston, nzvimbo dzese dziri kutaurwa nevanhu ava idzi dzakashama here kana kuti dzakadii? nzvimbo dziri kutaurwa mukuruvara imwe yacho iri kwavari kutaura takaitengesa pakona pamuchina, imwe iri kumunda yakatengeswa nemwana womuningina ari kubulawa anonzi Gertrude Murova. Dzakavakwa? Dzakavakwa kuruvara pamuchina anogara mamurove. Sabhuku kufa murove nasabhuku murove vane vanofanira kudzingwa basa ndopedza nyaya. Even vese ava vanofanira kuitwa maprocess ekuti vasungwa. Vanenge munomuzongoti nyepera vataura nhama iyo ngori musikanzwa yega yega yavakaita. Ndaedza kuramba ndichinyarara hamuni nyaya dzemumusha mamurove but uyanga hurimo so huri kukonzereswa nakufa murove naye Austin uyu. Mune uyanga husingaiti mumusha mamurove. Mamuchinzwa nyaya yemwana waDavis akatenga nzvimbo kwana Lucy. But Davis wacho ari busy kutengesa garden achitadza kupa mwana pekugara. Mwana ari unotenga kumwe kune noise. Vanhu verudzi rwanamutenesa Mwari sarenda rudzi rwaparadza nyika irworwo. Nyatsotatisai nyaya dzese dziri kuuya mudare muchitarisa mutupo wacho muone kuti ndianani. Nyatsozvitarisisai matambudziko ese ane chekuita neland. Hapashayiwe mutenhesanwa arimo mukati imomo. Hapashayiwe mutenhesanwa arimo mukati imomo. Ndo vane matambudziko ese ari kutitemesa musoro ane chekuita nevhu machinamora. Ndo vakapedza kuigovera nyika. Imi sekuru, nyaya yayo nevana venyu muri kuiziva here? Chii choda kuitwa? Kicheni yaatete yakapaswa. Ini ndogara machirodza ini. Kicheni ndaiona nguva nenguva ndichipfuura nepo. Iripo. Mubvunzo wangu wati chii chinoda kuitwa? Chinoda kuitwa todaita magadziro atete. Atete vakavigwa kupi? Atete vakanofira kwamuriwa kumuroora. Ndofunga ndabvunza mubvunzo wekuti vakavigwa kupi? Vakavigwa. Munogona kufira uparire nyatosa havigwa uparire. Kwamunanga. Saka imimi zveshoko iri rekuti paitwe magadziro makariwana kupi? Takaenda kunovaka makuva. Ndoka tavaka makuva takuchinotamba guva manje mukicheni yambuya. Makariwana kupi shoko rekuti paitwe magadziro? Shoko iri takatienda kunobvunzirawo kumashope-shope. Raston aivepo? Raston haakwani ipapo. Inyaya yeisusu varidzi vemwana. Mwana ndewe isusu asi mwana waRaston. Saka pamusha pamuda kuenda muchiita magadziro apa panani wamunosvika muchiti gogogo ipamba pake? Munhu akasiya apiwa kuti atarise musha wendi Pauline. Saka ndikutobvunza Pauline kuti ndiwakatuma here Raston kuti apunze musha. Panzvimbo pane musha uyu munopaziva? Ndo pandotopfuura napo mazuva eshe. Pakashama? Pane muchina nemumwe akavaka ipapo. Ipo pane kicheni yaatete vangu ini pane zvidhina zviripo zvomunhu akatotarisa kuti avake izvo. Ndizvo here naive Raston?
ndizvo soko murehwa mukuru wazvitina zviri kuda kutopavaka ipapo. Adatopavaka ndiani? Ndini. Chivaka chii? Zvokuvaka imba inoisa maningi dzimba ipapo. Izvo zviri kugara kupi? Zviri kugara kumunda. Izvo zviri kugara kumunda ko pada kuvaka chii? Ndoda kuvaka imba kuti ndapa mukomana akashaya munhu wangu chituru. Saka ndoda kuvaka pane zvidhina zviripo izvi. Kuda kuita misha mingani? Pamba 24 ndaitogara ipapo. Mukuru wangu ndaitogara ipapo. Iwe wati wakavakira kumunda? Ndichitanga musha wangu ndakaisa ipapo ndakavakirwa naNewton. Achifa ndakaisa box ne 5 rooms nekitchen. Saka ndopandoda kuvaka futi imwe yacho. Patone zvidhina mukuru. Imwe yacho iyi imba. Inogara kwaugara. Ipapo usipavaka. Enda unopa ana sekuru wako waone pekuvakira vaite chivanhu chavo. Dedza sabhuku kufambura. Imimi ndikati muvake kicheni yacho inovakwa rini? Yogara ndangopiwa mavhiki mairi tinounganidza zvese nefloor. Iwe nzvimbo uyu anogara kupi? Pamurodi. Anogara kupi? Papi? Kumunda kwa baba vacho. Kupamwe paada kuvaka musha ada kupa ndipani paada kuvaka? Panzi pane zvidhina. Pamusoro pemunda ndopandakaona pane zvidhina. Ndezvani? Handisi kuziva ndezvani. Oh, aiwa zvakanaka. Iwewe sabhuku iwewe chipapa urini nanasekuru wake pandipapa wavake imba yavo vaite chivanhu chavo. Pane zvidhina ipapo. Pane zvidhina ipapo. Ipana paurino wavake imba yavo ipapo vaite chivanhu chavo ipapo. Uye ari kunyepo akapatengeswa. Imimi endai munorakidzwa panhu ipapo izvozvi muchisimuka pano. Sekumanzwa zvandataura? Simukai muende muratidzwe panhu ipapo izvozvi. Mobva maisa muganhu yenyu, mobva magadzirisa zvoda kugadzirwa zvacho mamavaka muita chivanhu chenyu. Musazodzoka muchindipa mamwe dzimwe nyaya futi. Changamire. Ameno ini ndakusara shureka. Vamwe vamberi. Saka ndandatidisawo shoko rangu mukati nokuti tatouya tiri pamwe chete. Kumunda kuri kutaurwa kunzi kumunda kwababa vangu naRaston iminda yakasiyiwa nababa vangu ini ikasiyirwa baba vake Newton. Saka iye akaenda kunovaka ikoko. Ini kuti ndizozviziva ndaiziva kuti kune minda yakasiyiwa nababa. Asi ndakandisina kuziva kuti Raston nevanin'ina vake vekwa Kembo vanin'ina vekwa Dolphin vanga vakutsirana mapfumo kuti vachirwira munda iwoyo. Saka Raston ndokukwira bhazi kuuya kutaundi kuzoti sekuru munda wenyu kunomboshava munda wakasiyiwa nababa venyu kwakubuda ropa vatauda kurwisana kutorwisana nezvose. Saka uyai kwamambo. Manzwa Raston achiti hakuzivei? Inati handizeka. Saka Raston anogokwira achienda kune vanhu vaasingazive. Ngataure futi kuti handizivi. Ngataure futi. Raston wawazivera? Soko murehwa mukuru wake. So vari kutaura kuti ndakakwira kunovataurira aiwa ndina kuenda ivo ndovakatouya. Ivo ndovakatouya vaona kuenda. Ivo ndovakatozouya. Vanzwa mashoko ivo. Nyaya yemhangaro wamunume yatakataura nezvayo inhau yenzvimbo yoda kuvakwa kicheni kuitwe chivanhu zvida kuitwa. I think nhau iyoyo ndataura nezvayo ndapedza. Handizivi kuti pachine dzimwe nyaya kana paine dzimwe dziri maringe nekicheni ndozvandinoda ndidairi. Pamusoro soko murehwa mukuru wake nedare. Ini kubva pese pavari kutaura kuti vakaenda. Munhu akasara achiterera kwemakore ese ndibaba vangu neni navheni. Sabhuku kufamburoyo? Enda unoratidza vanhu vanzvimbo iyi yandataura izvozvi. Uvatendere kuti vavake panhu ipapo vaite zvavari kutaura. Uyu munhu uyu with immediate effect ngaabude mukomiti mapandumoni. Uyu Raston ngaabude mukomiti mapandumoni. Handidi kumuona pandoita musangano achisimuka achitaura ipapo. Nekuti hauye mudare mangu kuya uzondudza kuti hama yake haizivi. Uda kuti izikanwe nani?
Ndinoita ziso rinodai. Mazvita ndapedza. Sekretari womusha afanzwa nyepera mambo. Paulina Raston. Paulina Raston.